Imimi wanambaye chimborega baba ndo baba we mwanao. Urde. Ndingaroya benza makumbo. Uchumuroere urde. Yachare mara kechirema kashanje. Utafanya Tanes Benz. Mzai? Momziwa. Bankuru. Wantori ipo hizi. Moto. Ega baba walipo baba ni miwami. Hadi mama. Ndokumbira. Musa yangu ndiye nakataze. Mambo yangu ndokumbira kwa Mungu. Wakati wane munhu akaita. Ane chakaita. Anditi. Ndokumbira usidzokere kwaari. Zvinorwadza. Mwana wangu. Komana wemuning'ina wangu. Natambura. Asi makumbo ake. Natambura mari dzipera ini. Suddenly zvatingambozi. Natambura ini. Kana zviri izvo. Ndokumbira denga maoko edu akachena. Inoshandira. Ndokumbira zvidzokere atishandi nekuda kushandisa vanhu. Ngazvidzokere kune iye anenge akazviita. Mambo wangu kana muchizvikwanisa ndokumbira munamatu chete. Totenda ndozvakakosha. Zvifambe zvakanaka mama. Ndatenda.
Hapa gari wewe. Ungataka mkono na mzukuru wangu. Mzukuru wangu achapele kushlewa. Sasa gaina boy. Ibaji mwechimbo. Na. Ibaji mwe. Eria, Naira. Anani huyu? Mudana da jiban. Emi wanu. Muno yaga dona kazi da kudi. Never.